Makadini makadini hama dzinodikana, ini kuno Upenya ngodzoka zvekare pamuronga uno wedzidziso. Nhasi nguri kuda kutsanangura pamusoro perurimi runonzi Chikangozveko. Chikonzero vanhu vazhinji vangada kuva neruzivo pamusoro perurimi urwo nguri kusevenzesa mumuronga uno. Rurimi ranguri kusevenzesa runonzi Chikangozveko. Chikangozveko rurimi revaZenga vanogara muZinga. Muzinga ngoo muZimbabwe. Rurimi urwu ngoo rurimi ramadzibaba edu. Ngoo rurimi ravaireva kubva makare. Rurimi urwu rakazonzi chiShona nekufamba kwaizadzisa nguva. Saka rurimi urwu rurimi runokosha, rurimi runoera uye rurimi runodudzira kumwoyo. Saka nokudaro kunodudza chikangozveko rurimi rwomwoyo. Saka rurimi urwu kuri kuridzidziswa nomwoyo muchena mumasove. Masove sezvanga wakambotsanangura nazvino ngunozvitsanangura zvekare, masove ishoko rinodudzira svinura. Ngodzidziso yo youmambo. Saka mwoyo muchena ngo uri kudzidzisa isu mumasove imomu zvichireva ngo uri kudzidzisa isu dzidziso youmambo kudai vanhu kose kusvike pakuva neruzivo rehumambo husvene uhwo hwova mupasi huri munesu kudai kuvambe kumutsiridza mupasi nekuchengera mupasi murudo kwokabambana kuchisevenza pamwe nekugoverana zvipo zvakokapuwa nomusiki pachena. Saka rurimi urwu runopupurirana nerurimi rokuvamba rakavamba kupuhwa vanhu nomusiki, rurimi runonzi umbeya. Mururimi chouvamba umbeya mune ngomi dzinosvika churu dzakabudamo. Saka chikangozveko rumwe rorurimi rakabuda kubva muumbeya. Saka rinopupurira umbeya, rinopupura umambo husvene muchidavado charo. Chikonzero ngomi dzose dzinosvika churu dzinopupurira umambo husvene dziri muchidavado chadzo. Saka rurimi rume nerume pauzhinji hwongomi dzose rinopupurira umambo husvene riri muchidavado charo rurimi iroro. Saka kunodudza ngomi dzose dzakaenzana, chikonzero dzose dzakabuda muumbeya, dzose dzinopupura umambo husvene. Saka rurimi chikangozveko ngorakokapuhwawo isusu vaZenga vanogara muZinga. VaZenga rudzi revaDheva. Isusu kunodudza kuri vaDheva. Mwoyo muchena wakadzidzisa ukareva isusu rudzi redu hakusi watema sezvakunodudza kana kurewa neChishona. Hakusi vanhu vatema kunonzi vaDheva. Ngo ruvara reganda redu iri rinonzi chidzira nechikangozveko kuri vaDheva. Saka vaDheva vane marudzi anosvika gume akabva pana baba vedu vanonzi Mazviri. Mazviri ngoHamu. Hamu mwana vaNoa. Noa anonzi Chidzorera. Saka marudzi ose iyaya ari gume akabuda muna Hamu ane ngomi zhinji dzaanoreva marudzi iyaya. Saka isusu kuri rumwe ramarudzi iyaya kunoreva chikangozveko. Munoona mhiri yamakungwa kuvana vaShemu anonzi Onesa kune marudzi gume nepira 12 anomiririra umambo husvene achipupurira e, umambo husvene murudzi irororo. Saka kune ngomiwo zhinji dzirimo momo murudzi raShemu iroro raOnesa dzinoreveka ikoko. Kunokuwo kumudziko munomu, mudziko ngo iri kunzi Africa nhasi, mune marudzi gume anomiririra umambo husvene. murudzi raMazviri uyu raHamu. Saka mune ngomiwo zhinji dzirimo mumarudzi iyaya ari gume dzakasiyana siyana ngomi idzodzo dziri muchidavado chadzo asi dzose dzichipupura umambo husvene dzose dziine mudzi mumwe. Parongedzero inouya nguchatsanangura pamusoro pechikangozveko ichochi e, chakaumbwa sei, chinoreva sei, chinodudzira sei ungumera yacho uye zvinofamba sei. Zvinosakisa isusu kose kunobva kwava neruzivo rurimi urwu rwakamira sei mumbiri youmambo nengo.